Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Umushandi kwazvimba kwachirawo asi pari zvino ndiri kumbogara kubhageti kwazvimba kwachirawo musabhuku ndianiko sabhuku mungu ani sabhuku mungu zvinodairo zvine simba dzinzwa nani zvinotenda mhinduro dzasekuru zvamunoziva munongoti hongu zvamusingazivi munoti kwete nguva nemukana kuzotsanangura muchapiwa nemibvunzo muchabvunzwa zvinei vanangu vakambotsika mukati menzvimbo dzematare kutsika vanhu makambopindawo here nzvimbo dzinoitwa matare kana kuti kumapostori kwese kubatsirwa ya iwe mwanangu mukufamba kwawakaita kumatare wakamboudzwa here kuti mukati mezinza rekwako mune kushereketa kunoitwa mukati memushe wekwako mushe wako unoshereketwa zvokuti vanhu mukati mekurarama kwavo havagoni kubata chakanaka muchinoitira mukati memaoko ava chinobatiwa chese chinoparira hachina kwachinosvika uyezve une kushanyirwa kwaunoita neverudzi rwomukati memusha wakwako chero nemusha waunogara vanofamba vachipinda mukati memusha waunogara vachiuya kuzorwisa iwe ukaita kuzvuta kadairani musozvika sunungukai kutaura modaira nemuromo sekutaura kuruita sekuru vachitaura vari kutaura muromo havasi kushandisa musoro musununguka nekuti mukadai sekuru havachaziva kuti chachii kunge murumboteerera vamwe zvavari kutaura hamusi kuzvinzwa zvinoiva muzukuru vabereki vekwako varipi baba vari kumusha kwazvino amai vari kumalawi vakasiyana ngei wauya uri woga uchitadza kutora nevabereki vekwako vabereki baba kuti vafambe havakwanise uye nekushaya mari dzekuti tifambe atisa kuti ndikwanise kusvika ndiri ndega iwe wasvika sei ukweretawo muna vandibatsira kuti ndikwanise kusvika kunoko pandanga ndichikutaurira mwanangu kuti iwe mukati memusha wako mukati medzinza rekwako mune mhepo imwe isingadi chakanaka kune kushereketwa kunoitwa nevakuru mukati memusha wekwako zvekuti chaunobata nemaoko chese chinoparira china kwachinosvika wandidaira kuti hongu ndizvozvo chaizvo nhasi ukati utsvagere mushando wemanje haugaripo vamwe havakuripi unongotaramuka uchiinda kuti uri wane unenge watambura nanhasi masango ako matema akasviba kuti tsva nzira dzako dzeupenyu mwanangu hadzina kwadzinoenda hadzina kwadzinoeva uyezve wakapikirwa kuti usazochemberi uine mukadzi umwe chete kuti nhasi watora mangwanapo watora mangwanapo watora mangwanapo watora wanyasadza iwo matiwe kana mwana akubuda munoita kuti aisi kwemukundioisadza taudairai zvinonzwika simba zvinoratidzawo kuti zvino mwanangu mukati mekurarama kwako iwewe unomboritarisa here kuti une kugadzirwa kwawakaita makare kare ndisati unozvionawo here kuti chero wakarara mwanangu une kushandiswa kwaunoitwa kuitwa wetsvimbo nemunhu munhu ichocho chokwadi chokwadi ngei uchizotadza kuzviziva kana uchinge waakunovata chero wasangana nemukadzi chai unenge usina sine simba rese saziwe baba saka unoti anokushandisa ane achibvepiwa anokuita murume saziva kuti anenge achibva kupi chaiko chaiko zvapera uchinge wazosangana nemunhu wechidzimai iwe pachena chai chai wako pachena zvinofamba sei unenge uchine zano panenge pasina unenge usisina zano muzukuru rinenge rapera maka anenge achikushandisa anenge akupedza zano ende uri kusiyirwa nejambwa uri kupanza muzukuru uri kusiyirwa nejambwa pamusoro pazviva
Une vana? Handisati. Vari kupi? Handisati. Wakavachengeta? Pamwe achauya kumberi. Vanouya sei? Totarisirwe kuti kana chiri kumbotadzisa kuti izvi zvivavepo chii? toda kumudzidzisa kuti tizive kuti chii. Une mukadzi iri mberi uko? Kumberi hakuna. Ndikubvunza kuti une mukadzi iri? Iko zvinezvi. Aiwa hapana. Chikonzero chii? Kusaziva. Ndoda kuti unditeerere maningi kana ndichitaura matare yangu mwana wangu. Matare angu ndichida kuti unyatsomanzwisisa nekumateerera kwandiri kubva nekwandiri kuenda unobatsirikana. Mutenda. Bate musoro wenyaya. Makani kuti mumusha mako mwanangu. Ndambokutaurira pamashure apa ndikati mumusha mako hautenderwi kuita mukadzi yokuti unochembera naye. Unotenderwa kunzi wapinda apa, wabva, wapinda apa, wabva. Wambonzwa chidaro? Ya, ndambozvidza. Iwewe mukurarama kwako mwanangu, hausi wega mukati medzinza kwako. Usina mukadzi, usina mwana. Uri kuzvinzwa? Makambori here dare iri mukada kuribvunzira kuti chii chiri kuitika mukati memusha umwe kuti isu tose tinotadza kuita madzimai nevana. Kufamba asati tambofamba bhozi patinoda kuti tironge tifambe semhuri zvinongoparara. Hakuna musha unovakwa. Zinza rekwako rakabata hurombwa huchireketwa wakatora zvikwambo zvavo ngemukuturika kuvana kuti shandiswa ivakadzi tinava. Hauzvare mwanangu ukasabatsirwa. Haute mukadzi iwe. Uri kuzvinzwa? Ukanzwa pandani ndichitaura paya kuti haugoni kuvaka musha. Kana ukauvaka musha iwo unoparara nenguva isipi. Uchizopinda apa, uchipinda apa, uchipinda apa, uchipinda pane mumwe musha. Hakuna chinoitika mwanangu mukurarama kwako. Nyangwe kuti rema wangu kuchairo mwanangu wakatuwa. Hauna kwaunoenda, upenyu hwako hwese hwakasungwa kudai. Maoko nemakumbo ese akasungwa. Indai toda kuti baba wako chaiwo. Ndowanda ndichida. Ndiwabvunze mubvunzo yandida kubvunza pano. Futi kana wazokomborerwa iwe ndichinge ndakukomborera iwe ndoda baba wako pane. Ndowandoda. Mutenda. Nenyaya wandida kuti wandipindureni. Nemuromo wawo. Handi kutumira mashoko ekuita makuwa. Ndoda kutaura nemunhu. Mufe makabatana muzinza renyu mune mumbatso kaya. Ndekuti munenge muchingopomana, chakati, pano pano. Azvigoni. Uyezve dzinza rako rakaita mumbatso harisi zvanhasi zvakatanga kare kare. Unga muna kubatana muzinza. Mugofiwa nekufiwa zvinhu zvisinganzwisisiki. Asi vakuru vari mumusha vanenge vakatarisa kudai. Vakambozvifambira kuti izvi zvinofa munhu. Kutofamba chaiwo kunotonetsa. Mumusha mako mune guwanyoreri vakadii kurifambira. Sezvo maimboronga kufamba. Handizivi kuti chii chakatora matanho kuti pasafambiwa. Igowanyoro kana ndiri kuringidza pare. Harina makai. Ndizvo. Havana kufamba ngei. Munhu iyeye haana kurwara. Sei vakatadza kufamba. Ndipindure ndiwo wakaziva kufa kwake ivi. Kuti akarwara here, haana kurwara here. Ipapo pakashayika munhu uyu ndandisipo kunoku ndandiri munzvimbo yeMalawi. Ndakatozoita kunzwa kuti munhu ashayika. Asi ndichizouyawo ndichizobvunza kune vangu aripo kuti chii chakatora matanho. Handina kukwanisa kuwana mhinduro yakajeka inondibvunza. Saka pakurongawo kuti tigadzirise zviri kunetsa mukati memusha semhuri, panoitawo vamwe vanenge vachidhonzera kudivi vachida kuparadza kuti pasava kwechakanaka. Chakanaka chinogova kuti musha mako. Nevamwe vamunenge muchironga navo, vamwe nevamwe vari kubuda mukati memhuri inenge ichichitita. Vamwe nevamwe vanenge vachiziva mamiriro ekudivi ravo. Isi tinotaura kuti anenge agwa mudumbu ndiye anomutsvaga dumbu. Mumwe ukarunga naye apa, iye akazvimbirwa kuti ngatibike mugondi wesadza. Anokuti yeye bika. Kati ati hatuzobika manheru. Kana mundangotsvaga tsotso tibatsirane. Ambonotsvaga itsotso. Anobva agara pasi. Ndane kuti akakuta. Mukuronga semhuri kudai munotopinda mweya iwoyo kuti mungoputsana haurekeri kuvapo. Nekuti pane chikuru chiri kufana kufumurwa kubva kune madzibaba enyu vana imi.
marongero enyama etani maironga makati iwe mwana wako baba mkuru iwe mwana wako baba mimi iwe mwana wako ni Ndizo. ana marongero amaita Ndizo. maironga muchunganiza na imba kwani inembe kwani kuronga kuti titange kufamba sekusvika kwandaita mukati menzvimbo inoyi yange ndakaronga nemwana wekwabamuni ndiwo ndachifanira kuti ndisvike naye kuno basi handizirira Zvinotaurwa nasekuru. ndomuudza daivekwene ndikutoona magariro amai makaita muchirunga ndizvozvo ndandikuta kuti waironga zvako asi mwana wame wako ndinyatsoti haasi mwana wame wako usa ndiri kutaura ani maironga muchiti mwana wekababa munini mwana wekwaniki ndizvozvo amairongera maita ndopanya kubvunza ndikakupa mufananidzo wekuti iwe mumwe munhu akaguta haangu kubasiri kutsvaka tsotso nekuti akazvimbikwa chokwadi nhamuhongo zingawanikwe mukati medzimba dzese idzodzo misha iyo misha yacho kuti ine mabarika kai ndizvozvo ine mabarika misha yako iyi ndizvozvo mwana wekwangana nemwana wekangana vamwe vakadzi vaviri mumusha mako iwe vamwe vatatu mumusha imomo zvokuti panofa vana baba vanyu nesu tofanira kunge tiripo togona kutoita vana vavo futi musiwo chivo nokuti vana baba vanyu vakazhara vana munyika dzese dzinodzi vahyara vana vaya havachakwanisi kufambira matare emusha vavaya eurombo umwe wakasiwa vaitwa nanasekuru neumwe wavakaita ivo pachavo vana baba vanyu mwana iyoyaka handizivi kuti ndinozvitaura ndichiti ivava vanhu ivava dai ukazotetekwa namwari nevadzimu vanofanira kunyatsowanda muno mukugarisana so ndinyatsokubatsirai munhu ari kukunisai upenyu hwese so akagara ndozvandoita ini ndozvandinoita wauya wakadaiso mwoyo wangu unonge uchigwadziwa so zvandidiri hazvo zvamai vakuda zvakanaka ndiwo unenge uri muroi ndongokuudza iwe uri muroi kati wakanorumba nakati nhasi mishonga yako ndo yakuita izvi ndobasa rangu randakagarira pano iroro zuva nezuva dai iri mukasauya norwadziwa handinai kutaura naye ndotaura nani ndotaura nani panenge pasina iwewe muzukuru ndokuudza kuti hausi wewe wega une dambudziko iri dambudziko rawasimuka naro rine vana vakawanda vari mumiseza menyu vakusangana nazvo izvi asi vakadai vakaparwa maziso saka rukufungira kuti chazorora rini tarisiro inenge iripo chero nguva zvinhu zvikangosunungurwa kuti tiive unotanga wabvisa nguva mukadzi wechikwamba wakapiwa iwe handifungi kuti chero ndikakutsvakira mukadzi iko zvinokupa mukadzi apo une chekuita naye aona zanapana anongokusiya umbori une chido nevakadzi chiripo chido chaicho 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 chekutoti ukaona mukadzi apo unoti muchiwaive chiripo ukanga wamuchiwazoitei naye meitei naye unenge wakuita unozoitei naye tarisiro inenge reruda kuti tiwanane tivake musha asi zvimwe zvinozongoramba kufambidzana imomo zvinozoramba zvaramba zvozodii nongonetawo ndakadaro baba wako vari kuzviziva here izvi namai vako izvi kusaziva nekuti handisati ndambokurukurudzana nawo kuti kumarairwa wakabva kukongori kwani ndandiri ndaigara nehanzvadzi yamai mai vacho vari kuiwo varipo wakambowatsananguriro here nhau dzauri kusangana dzese ivo chavanongoziva chete ndechekuti tiri mumatambudziko zvinhu hasi kufamba mune zvakanaka asi iwewo mai vako ko baba wako wakambowatsanangurira zvinhu zvausangana zvizvi vakati pana chinobatika chandakati ndakabata kuti chavakandikurugurira saka ungakwanisa here kundiunganidzira mai vako nababa wako ini pakati pavo vari vaviri iva pamarawe padhuza munhu anosvika panapa nezuva rimwe chete akasimuka mangwana masikati anenge shungu yekuda kuwabata nyaya yako iyi haisi kuzoperera pano mutekateka kai ini ndikuda vabereki vako panapa shungu yekuda kuvabatanidza kuti vave pamwe chete tifambe pamwe chete tigadzirise matambudziko atiri kusangana nawo kuvana inenge iripo asi chikuru kushaya ndokuri kutikurira dai taikwanisa kuwana pfuma yekuti tikwanise kuti vasimuke vauye ava vauye touya kuno hazvairema handisi kushanda mabasa asi kutowanika kumaraionga usingashandi Malawi ndakadedzwa nchinzi ndienderere mberi nechikoro nekuti kuno kuna ndakundikana kupedza mari dzashaika
pakuenda uko ndichienderera mberi nechikoro ndobva zvakona zvekare kuno ndobva ndangodzoka kumusha kumusha uri kuitei uri kuisawo tsamba dzebasa yakati wakangogara hako mune mandambotrayawo ndakangomirira makamboedzawo asi basa uri kudawo basa ndokurida zvakanaka chienda pamudzi wenyaya yawafambira pano chikuru chandafambira ndicho chekuda kugadzirisa mukati memusha nekuti mukufamba mune vemweya vanenge vachingoti kurukurira kuti mukati medzinza rekwenyu mune urongwa mune ushereketwa mune zvakaitwa pamusoro pemhuri yenyu kuti musabate pfuma musaone mabasa musamise dzimba musavake chinooneka saka ndo chikuru chandandanyanya kufambira kuti tapesana here pane zvandabudza ndizvouta ndizvozvo chaizvo hindi ndida kumbonzwa kuti zvaunosanganawo nazvo mukurarama zvimbori zvii nekuti ndataura zvonga hindi imbutaura kuti unosangana nei mukurarama kwako mukurarama kwangu matambudziko andinosangana nawo chekutanga mweya womunyama funga ndagara ndakangounzwawo mumapostori okunzi ndinofanira kutsakatikira mujeri zvimwe zviga zvachina ndakasanganidza nawo nazvo ndiri mukati menzvimbo yeMalawi ndichisvika zvekare mukati menzvimbo ino yeZimbabwe ndakasangana nazvo zvekare zvimbori zvizvi zvakare kuMalawi makasangana nei muno makasangana nei nditsanangurire ndauzanzwa kuMalawi pandaigarako ndakapamba pandaigara nehanzvadzi yaamai sekuru pane mukomana aishandapo wandakanetsana naye asi ndanetsana naye munhu aitoita kunge tanga takatombonetsana kudhara asi taitowirirana mazuva mazhinji saka takanetsana tadza kunzwanana pakutaura saka iye semunhu aita kunge anga atori nechigumbu kwandiri akatoita kunge auda kutondirwisa atonditsipa pahuro ndobva ndatoita kunge ndatomudzivisa kuti pfungwa yaainayo isaenderere mberi asi nemukuda kuti ndiyanane neumwe wangu titaurirane zvakatadzika ndobva atotanga kutondirova saka pakundirova ndizive kutiwo chii chakaitika kuti simba randakaitawo panguva iyoyo rakabva kupi ndobva ndamurova achiwira pasi ndokuenda kupolisi paaenda kune dare redzimhosva ndobva ndabatwawo nemhosva idzi ndindakanganisa ndarova munhu izvo ndiyanga riyaita se atanga tichidzokawo futi kuno kuZimbabwe kuMalawi handina kuzoendera kuzonogara mucheri ndakazongovharirwa museo ndobva ndazobatsirwa naiyo hanzvadzi yaamai ndobva wabhadhara ndobva ndakwanisa kubuda ndomufambiro zvakaita kuMalawi ndichiuya zvekare kunoko ndaifungidzirwa kunzi nyaya yemombe kumusha kwaZvimbo saka haina kuendera mberi yakazongodzimika epiri mana pari wawamanya waifungidzirwa kunzi nyaya yemombe yaita sei kunzi pane mombe yekushayika kumusha ndoyandaida kufungidzirwa kunzi ini ndini ndaita se ndatsakatisa iwe usina kuruoko pazviri saka zvakazongodzimurwawo nekumbotrayawo kufamba mune vemweya iwe waifamba sei uchiziva kuti maoko ako akachena mukufamba kunenge kuriko kuti sekuti tinenge tichiziva kuti hatina kutanga kuzvibata nhasi kuti mumusha makasviba tinenge taakutoziva kuti zvazviri kuita izvi kuziva kuti wakachena but mweya yetsvina yaita se yakuda kutungamira saka unenge wakufambawo kuti pamweya yetsvina yasimudzwa nevavengi isakwanisawo kuita se kukunda kechitatu anenge akachena chadzokera nguva nyaya yako iwe kechitatu anga ari musikana wandaifambidzana naye ndichangobva kuMalawi anga ari under age but makore anga akandiudza anga aine makore mashoma panguva yandaifambidzana naye but makore anga akandiudza pakutanga ndichitanga kumupfimba anga akandiudza makore asiriwo ndoimwe mhosva yandakabatwa nayo waita sei ndakatoenda kukoti ndakatozosimbawo nekushandisirwawo minamato kuti ndikunde saka
Ndio mhosva dzakuti vakapomerwa idzi nato. Yekutanga akuzopomerwa zvakatoitika, yepiri akuzopomerwa izvi zvakatoitika izvi, yetatu mwanangu, unoona pauri kutaura nyaya yemombe mwanangu, ini ndiye ndichida kuti iwewe nemanja ako aya nekurarama kwako kwaunoita, handidi kuti utore chinhu chemunhu izvozvo urozvinzo. izvozvo Chero ukachiwana chakagara apa usabata. izvozvo Hatingati uyu murume akagara apa kana uyu unzi anenge ninge akaba. izvozvo Vane vachiziva basa rako mwana, kuona zvakuzouya zvakadai. Uripo mukubatsirwa asi uripo mukureva chokwadi. Mazvinzo. Ini ndiripo mukukutaurira kuti shoko rako ravaipomerwa riya, waipomerwa hako kana kuti waiita sei, asi iwewe nekurutivi rwako unenge uchiziva kuti ndombokuti ndichitora zvisiri zvako. ipapo ndopa ndisiri kunzwisisa. Aisha, iwe ungatadza kuziva here kuti rutivi rwako iwe haungapomerwe nyaya iyi, ngonzi wapomerwa, iwe mwoyo wako usingazivi kuti inini ndinopota ndichitora zvisiri zvako. Ipapo pandisiri kunzwisisa bhozi nekuti pandakambotorawo chinhu chisiri changu kuti ndatsakatisa ichi nditori nechinangwa, ndo pandiri kukundikana kuti ndinzwisise kuti hauchabazivi pawakatora chinenge chisiri chako, ndo pandisiri kuziva. saka upenyu hwese unoshandisa chako. Kuratidza kuziva kuti handingashandise changu paupenyu hwese, but ndiye ndisinganyatsoziva kuti pamwe zvimwe kuda zvakaitika handichatoyeuka kuti zvakamboitika mumashure umo, asi pakurarama kwandaita panguva yese yandabva apa ndikuzosvika apa. Mwanangu, ega ndikutsanangurire ndichiti, uri kuona pasi pano pedzimba ukaita chinhu chero uri pwere chero vakura chero rini, mangwana chinongokutera. Mwananza mwana, Pakunzwe and inini muromo wangu wandiri kutsura ndati handidi kuti ubate chinhu chisiri chako. chisiri changu. Kana iri mhepo isingadi chinhu zvakanaka, ngaidzokerwa yakabva kumwedzi wayo. Tinotenda. Hakuna kuti iwewe unogara nematambudziko asiri ako, haazi ako kaya. Handane mwedzi. Ndizvozvo. Zvino nepamwe pacho varidzi vacho iwewe handisombokuti udzorereba, ndimboda kutanga ndaona hama dzangu idzi ndataura panisi. Varibvumere baba kupamba? Ya, ndikataura nawo paine chikwanisiro chekuti Baba vanobvumere kufamba? ya, vanobvuma. Baba makambofamba here mese, imbobvise neyemari, makambofamba here mese nababa kuenda kune mamwe matare? Hongu. Zvakanzisiyo matare iwo? Patakafamba ranga riri dare rimwe chete rechivanhu ratakafamba tichida kunogadzirisa chikaranga chiri pandiri, ndokwega kwatakafamba. Hatina ikoko kwatakafamba havana kutsanangudza zvakawanda. Chavakanangana nacho chikuru changa chiri chikaranga. Ona warinodza Peter. Uchitanga kutaura neni waitaura kuti kumhuri kwenyu upenyu hauna kumira zvakanaka. Hongu. Wakati handadza ko hadzigare mumba. Ndizvozvo. Ingana handadza ko. Mudumbu ramai vangu pane imwe chete ndaiverengesera zvizvozvo handadzi vangana handadza ko. Vari zvino varipo 4. Vari mudzimba? Pa4 apa 1 ndiye ari. Iwe nevaning'ina nevakoma vangana? Vababa wako? Ini ndini mukuru kune vese. Vakura vangana vari kumashure? Varipo 3. Pane vane madzimai? Hapana. Handiti. Iwewe nababa wako muri 2 ndokusumuka ndokunogadzirisa chikaranga chiri pauri, asi zvimwe zvese dambudziko iri rawakandudza iwewe. Ina unandudza zvechikaranga zvichakotora nini? Aiwa. Saka iwewe watanga kuzoudza inini matambudziko ako, asi iwewe nababa wako hamuna kwaona matambudziko.
matambudziko awo pandambobvunzwa mubvunzo na taura nini uchitanga kutaura nini matambudziko awataura ndiwaya ihanzva dzako neavo nevanini avo ndizvozvo hakuna kundudza dambudziko rechikaranga ndizvozvo ndati chiribvisa nokuti iwewe sei wakatanga kuudza inini dambudziko iri usina kuudza baba vako ndopandikuda kutsanangura kuti ndamboridaira kuti ndakambogara nawo pasi tikakurukura saka uku kwatakafamba pakukurukura kuti tifambe ndopa ivo pfungwa yavakataura ndeyekuti ngatiunganidze ichi vanin'ina vangu ava musha wese titese tifambire pamwe chete tigadzirise zvekunetsa mumusha asi hapana chakaita se chakabuda inini pandakakurukura navo ndichizoda kuti kusaidhi kwangu zvinhu zvindifambiro kuti kana zvichinge zvanaka kusaidhi kwangu ndikwanise kuti pane zvikudiwa zvinoda mari tiitese tigadzirise ndopandakaenda kune avo vanoita zvechivanhu avo iwe waenda kunoita vanoita zvechivanhu semauriro avaita pano handizvoite naimwe handi munhu auya pano ndingangotanga kuti munhu achisvika pano ya auya nenyaya dzechivanhu ka mina tigadzire idzodzo mumusha wakaita sevevava wakaoma wokuti vanhu havatororwe vanhu havaiti zvino waona kwandatanga ndichibva nematarangu kusvika patari pana iwe ungosvika ipapa ndoti ndaakugadzira dzechivanhu basi chiwani chacho ndoziva here kuti ingozi chikwambo chini ndotanga ndarunda matarangu kupasuri ndichienda mberi uko kuchivanhu ndozoita zvekupedzisira kuti chivanhu here kana kuti chii asi tatanga kutarisa matambudziko ari mukati memhuri ipapo ndopatisina kunyatsogutsikanawo kusaidhi kwangu ndisingazive kwani nekuti tsanangudzo dzese nenhoroondo dzamanditsanangurira kuti ndizive kuti zviri kubva apa zvichienda apa ikoko handina kusangana navo pakangobatwa chete ndepapi ndeapa endaisvika mumusha menyu mutsvage jira rakati muite kapfuko kakati mukumbirire zvakati mwana asunungurwe kubasa zvizviri zvimwe zvakina hazvina kutokwanisa kuita se kusadzikisa musoro mwanangu pane zvandida kuti ndibvunze kutora nyaya mudzimu kaino ndizvozvo mudzimu unokudai ongo unotaura ongo pauri ipapo ongo ho unoziva kumadaidzira unoita handizive unozvida kuti unozvidinyi ndinosuta ndoda kuziva mudzimu wako iwoyo nhasi kuti mudzimu chinyi izvozvo wamakatonitsira kapfuko ikako isiri watsvawo pazviri wamakanitsira kapfuko mukautsvagira machira isu kuti tiite usavira ukama hwakanaka nini kudai ndoda kutanga ndaona kuti chachiri pauri chii kana uri mudzimu mwanangu zvakanaka ndakukudza matare emberi pamusoro pemudzimu handizvi ndizvozvo izvoka pane pane achida kuti nditaure kuti apa kumachira apa zvakanzi atsvagiwe but hapana rakatsvagiwa kuti rimisikidzo semadiro aikuudzai zvokuti tsvagai machira ndiya pajira raida kunzi ritsvagiwe aikuudzai kuti tsvagai machira ndiani ikoko kwatandaenda wakatotaura kuti jira rakati kwanzi reushari inini ndinodirei handiti une mudzimu iwe wati une mudzimu kai munhu kana aine mudzimu ndokana nditsura vanhu zuva nezuva munhu kana aine mudzimu wake ini basa rangu nderekubudisa mudzimu upi kwete inini kuti ndindoudza kukumira mudzimu uripo kari kuti enda muno zvakatino enda chero ndichizviona handitenderwi kuzvitaura nekuti ndichida kuti mudzimu uyu ndozoona sei kuti mudzimu kana kuti chii indambotanga ndazvireva ndinonyarara mudzimu uya wouya mudzimu woga ndo unotaura kuti ndoda izvi neizvi uyezve parurimi rwekutaura tine zvatinobata nekuziva kuti mudzimu here une nderekwa here une chii chida kugadzirwa pazviri chii chachisina kuitwa kana kuti chii chiripo ipapo saka indogara muromo wangu ndakavhara panyaya dzemudzimu mwanangwa ini ndingangoudza kuti une mudzimu toda kuona kati wauya panzapo uchiti une mudzimu wopinda munoriya iwe ndidaidza mudzimu titaurina isi tonyarara kudai kugara ndakamirira chii mudzimu nekuti ina handingakumiri mudzimu ina handina kukumirwa kani ndakauya ndikazvikumira ndoga kwandakabva nekwandakasiya zvinhu zvangu kwese nekwazviri nanhasi naamai vakandibereka vese chireka ndizvinyarira mwana hakuna mudzimu unokumirwa mudzimu unouya wega kutaura zvega ende paunongochitaura isu nekuti tagara tinoziva kuti mudzimu chinhu chakamira sei
tinenge tichakateerera chaizvo tichinzwa ruvara rega rega rikuita sei ruvara rega rega rokudini ndo pandinozokwanisa kuziva kuti mudzimu uripo unoda mutombo uyu kuti unyatsokurana mudzimu uripo unoda mutombo uyu kuti munhu asimba asazokuwara mangwana yangozi yakuda mutombo uyu yanderekwai iri kuda mutombo uyu chikwambo ichi chakuda mutombo uyu ndakateerera ndopandati pano inini handigona kudayira kuti wangu pamudzimu kana kuti kwete chandinotyira izvozvo vanhu vazhinji vakangonzwa kuti vane chivanhu vari kubva vamhanya kunobika mupeta nekutsvagira machira apa unogona kutsvagira machira kana kubika mupeta iwowo uchibikira ngozi kana chikwambo chava kutonyatsoti chisimbisa mumusha kuchipfekedza mabhatya anoziya chikwambo kana ngozi chinoti aiwa ndagara pano muri kundishandisa mumusha menyu ndandagara chida kuuya kuzomangara nyaya dzangu zvino chinozotanga kuitika mwanangu waronetanga kupera kana kuri kusarurwa kana kuri kudini zvinoita zvinhu zvakasiyana siyana mumusha zvausati wamboona imuchingoti kuroiwa basi tichibva ipapo zvinhu zviya zvikasauraya vanhu zvinokonzera nhamo nematambudziko uye zvinokuzoti mauya kwashumba kuzoti zvinhu zviya ngazvichiende ibasa umbe nekuti vanenge vaita kuti makandibikira mukandishongedza saka mauda kundibvisa ndichiendepi ndinoruma mazino epasi nekumusoro kudai mwedzi nemwedzi ndichishanda nyaya imwe chete kuda chikwambo chiramba kubuda musha ngozi chiramba kubuda musha handimbotangi ini chaya handitange tabika mupita ipo vanhu vandisiri kuziva kuti chiri kufamba sei nekuti mangwana zvinozonetsa kubvisa panzomwana saka ina hatiiti izvozvo ndoda kutomboona mudzimu wako tiri ipapo nekwatakange tafamba baba pane chikaranga zvekare chiri pavari ndichinzwa nhoroondo yavo mashure omo vaibatsira munzira dzechivanhu vachikurisawo midzimu asi zvakazongoita kunge simba ranga riripo panguva iyoyo nezvazvaveiko zvinezvi zvasiyana kudaro kuuya unotouya unotaura even munhu akatouya kuti ada kubatsirwa unoita se unotobatsira uya nenyaya yakanaka iwo muzimu unouya mumusha menyu wababa vako iwe nyaya dziri kunetsa mumusha idzi vari kutiona nzoidzi vari kuti dzichapera sei kati vari kuti zvii iwo mudzimu ukasvika unokurukura kuti mumusha makasviba pane dzimwe mhiko dzaunoita dzekudzimura hondo yerufu mumashure umo maifiwa zvisina tsarukano papfupi asi iko zvinozvi zvave nani pane zvaitika mumashure urwere munhu akarwara mumusha vanorapa munhu achiita sei achidzokedzana saka apa ndopandiri kuda kuti tisvike kuti pandine mubvunzo futi mukuru kuti apa simba rawo uri kukundikana kuti utseketudze asi uri kuona uchidudzira zvatinoti tikafamba mune vemweya vari kutidudzira zvimwe chetezvo asi kuti uchitakanura nekuti tikafamba mune vemweya tinonzwa kunzi pane zvakatsipikwa nekuti mumashure umo mune ushereketo hwakaitwa pakatorwa machira emudzimu akatorwa ndizvo vatorwa sei panguva iyoyo vanga vari munzvimbo yechinhoi saka kumusha kwakauya mapostori ainzi ari kuuya kuzochenesa musha musha wani musha medu imomo wani wababa wako ikati mumwe musha wani musha maberekwa baba magogo saka ivo vanga vasiri panzvimbo panguva iyoyo saka zvaitika sekudaro panova nemunin'ina wasekuru ndiye watainyanya kunzwa aine ushereketwa achinzi ane kutenga kwaakaita mapostori avo
wapa mombe nehweseri kuti vabvise zvinhu zvisimo mukati memusha uye vatore machira avo. Saka mukutora kwavakaita machira, vakatora machira anokwana kuita 15 nebakwa remufembo nebakatwa vakaenda nazo. So akazonoita nemamwe machira avo hatina chatiri kuziva, asi mukufamba tinombonzwa kuti machira imomo. Dare rababa wako ndinaro pano. Ndambobudza kare kuti baba wako pano ndoda mai vako pano. Ndozvandataura kare. Handikwanisi kunyeya munhu asipo. Ini ndoda vabereki vako pana. Newe uripo. Kana kuine vamwe wanda kuuya, uyai mesi nokwandi wenyu. Ndine shoko randoda kuparura vanhu vese vachinzwa. Mangwana muzovane kunisisa, musanyanya kuramba muchitambudzika. Kwadzokera kwavari kusvika waudza kuti murikudiwa kwandafamba. Murikudiwa imi nemukadzi wenyu. Kana nedzimwe hama. Hadzirambi. Ndikudzita. Chana aniko ana magara ese ekumusha nehune matombo yokuzisa. Kuya zvinhu. Ndine matara ndakuparura andisingakutumire iwe. Handiri kuti ngavauye vese ivavo ndine zvandoda kutaura. Ndana mufu wese uyai kuno. Ndine matara ndauri ndakureva. Musanyanya kutambudzika maningi kudai kutsvadza tsotso dziri papi matanda ari papi tikwichidze choto nyemba dzibve. Mutambudzika zvikame. Ende munofamba mukufamba hamponi. Hamponi. Pane nyaya yakawanda irikufanira kuti pachena zvapera izvo. Soro kunyenyeredza vanhu zvakabva zvadaindiwa pamunondo pamusasa hamponi. Mai yako ndi kwashumba mangwana muri kwasoko mangwana muri kwadziva mangwana kusvika nepo unorombeswa upazivi. Nekuti dambudziko rinenge risingaperi. Dambudziko rinenge risingaperi. Saka ina handidi kutevera dambudziko pamusoro, ndoda kubva nepamudzi pachipa. Ine ndava vanopindura. Ndindaira vega nemuromo yavo. Tichivapa mazuva avo. Zvinhu zvandiri kutaura izvi rinenge dambeso chariona musi iwoyo. Kuti murume uyo aitaura chokwadi zvino zvatanzwa ndiyo zviri panezvi munovhunduka ivo. Zvandakutaura izvozvo musanda kudzoti handingokuudzi. Uya nevanhu vandataura kuno ndowandiri kuda pano. Ndine mashoko akakura asiri zera rako andakutaura. Iwe uchimanzwa dzimwe hama dzichidei. Pajobo wakapa vanogara wati kwaniwe pamaravi chaipo iwe mukadzi wako anoenda kumaravi igwatenga imwe pamaravi makumi mana iwa maravi padhuza mukadzi mai vako ndowandi kuda pano nababa vako ndowandi kuda pano vamwe kana vaida kuzoenda kauye asi kana udaita zveiti izvo zvombembeka makadai makakwana makadaro ndine zvandoda kutaura. Vana vacho ngavatoya izokuramba tingoti munhu aya ari 1 handa dzako dziri tadza kumisa dzimba vanina vavo vane madhabhu ane nyama vachai mabasa ndikutadza kuroora bata naye muyeka kuti kuiwa chani yewa chani hana chaina ipapo ndo pane shungu. Saka chikumbiriso ndechekuti dai vasina mabasa vaya vanzi iwe waushandika kuna hanzvadzi dzako dzavataura idzi nekuwanda kwenyu ikoko munobatanidza ilo kuya kuno yaitori baba mwachiti mai uyai muzana kuno vanobva Chipinge kuno vanobva Mutare kuno vano nyika dzakasiyana siyana asi unoona vanoungana pano vari pamubatsiro. Ndine nyaya ndoda kuti ndiparure pamhuri yenyu makangodaro. Hazvisura kuti iwewe pano ubva pano uchibva pano unenge usina kubatsirwa. Iwe ndio kubatsira asi umboenda asi nesina kupedza nesina ndikukunyepera mwana ndisina kupedza ndounyatsoda kuzopedza vabereki vako vaungana wozoziva chandiri kubatsirira ende wozoziva kuti mudzi uyu ndaudzura apa. Pane nyaya iri pakati pevanhu vaviri yandauta sei endangoparura zvibva zvapera. Iwe uri kusvika kuvaudza kuti kwandafamba kwaino kurudiwa mubereki ini ndiri kuwada zveshuwa wotaurira mai vako kumaraviko mai kuno kwanzi kurudiwa vabereki kuti batsirwe nenyaya yedambudziko redu riya tazoona anotibatsira kuti muite vakadzi muite varume muone kuroorwa vamwe vavarori vamwe vagare mudzimba dzavo vamwe vawane basa hakuna nda mwana rombe hakuna
ndizvozvo handa mwana rombe izvi itarisa zvawakaita mwana ndiani anozvida hapana upenyu hwako kwaurikuenda kana ndakautarisa muno mumatare mudayo iri maruka unongochayekerera wawira mugomba hapana chada kubvunza zvese izvo zviya zvokuti baimbosvikibwa achihoita nezve muno ndogara ndatichitaura kuti munhu uchitanga matare usamhanya kugadzirisa chikaranga usati wagadzira waro usati wagadzirei mune mumwe bvunzo here neupenyu hwenyu usine nedare ramiswa rinoda vabereki ya chikumbiriso ndichochi chekuti pachimirirwa dare rikuda vabereki ndofunga kumwe kwacho ndokwamamatsanangura kuti kubatsirwa uchaita se ndichabatsiriwa sauti iyo ndingangoti ndapedza kuitira basa ndotienda uenda vabereki ko kana mhepo dzatiri kufumura pano dzichinge dzakungwara unozi kutangirwa ngaiwe kana vabereki vacho vakuenda weyo ndizvozvo chaivo anozoudza kuti aine pamunhu pakazodaiwo pamunhu pakati dai uri munhu ada kuvhurirwa makwara uri munhu ada kutarisirwa nzira dzake nekuvhurirwa vanhu vari kushandisa ewa mwanangu handi ndiwo chete mubvunzo wako wangainawo ya For these and more stories, tune into Zim News Bit TV